kwaita emergency kwaita guhwa ndati handingarare izvozvi ndatopfeka manaiti izvozvi asikana kune munhu here uko kwaita guhwe ndati handingarare ndatopfeka naiti ndatopfeka naiti dresi ndakuda kuwata zvino ndiri kuti penengu inbox kwaita guhwa edu aungomutsa mutsanaika mutsitakutotanga kandikere pasi kutika kuti naiti dresi kakadiki iteka imigara ipasi kwetoko yandigadzise kamera zvakanasi ndine pendi ndatoita kupfeka pendi chako because handasina pendi kama ndakutanga saka ndatega nditore pendi kwaita guhwa kuna kumbomira mushe hakuna kumbomira mushe asikana dedzanai maiwekani spika riri kupiko veduwe kwaita nyaya uko kwaita nyaya yerevoshanda yakada ndati handingavati ndati hazvingamboite kuti ndivate nyaya iyainga pane nyaya dzinovataka zvinodiko ndakapfeka here guhwa racho here jehovha hakuna kumira mushe mirendidiikonayasikana toita kuti unovhara makumbo kandivhare makumbo yowekani asi zviboda zvine zvita kunyatsoti vanooneka zviboda zvitsvuku yakarabashanda imi kwaita go chirega ndisakuwestirei time kaindidai mungozvinzwa hakuna kumbomira musha kandiboda izvo isa spika pa ndotiga zvaitare kutiga sina ndizochama kandidai so hakuti mutu wekaguhwa Kate family noma ndada kuti mufambise guhwa ino ati mufambise guhwa kodaikaseko azitoshama miraika Kate family da kuti mufambise guhwa ino ndera Olinda chapo rasvika iguhwa rasvika izvo mira Kate family ndo inogona kufambisa zvinhu manje Kate family mudi da kuti mufambise guhwa ino hakuna kumbomira uza kutapirwa neguhwa tadzakanogara yaso Jehovah so tutiga manje hey Jehovah yobo kanditere kutiga yewe Yesu yewe kaya goa kanditere kutiga hakuna kumira mushi Yes, Queen wenyika muri sei. Queen kune nyaya uko. Mari yakanzi naOlinda atumira ye DNA ya Livingstone. Haina kusvika Queen. Ndiri pagroup racho rine vanhu vari kuzama kubatsira hama chichini zvaLivingstone. Saka vanhu vangu vachingobvunza kuti ko imimi mari dzirikuramba dzichinetsa kuti muite private DNA musamirire hurumende ko 350 yakatumirwa naOlinda before muchato zvikanzi hakuna haina kusvika mari iya then mai vaLivingstone anzi vakatonomisira message nokuti iye akaisa posti pajekerera akati anokumbira kuti mai vaLivingstone vamubate kuzoti avape yameno namba kana kuti chiye kuti vanoclaima that money. Saka mai Livingstone wakazoita seizvozvo wakaenda kuinbox achibe kundaipleka imwe isashamika panapa ndependi zvangu maziva mundu andikutyira. Saka up to now mari iyoyo haisati yambouya iye Olinda wacho achataura nevanhu. Saka vanhu vese vangopokuta kuti kuwai yakadaro because akatovhara pane vamwe vanhu vaitoda kubatsira but wakatozongoti since Olinda abvisa mari saka zvatova covered izvo zvisiri. So vanhu vakutofunga kuti kana kuti mai vaLivingstone vakaita chitsotsi here vakatora mari vakanyepera vanhu chichini zvakaoma Queen. Nditokufonera message dzapinda ngoni usiku angodedzwa pajuti night duty
Ante ukufonera. Mira ise. Kandi accept the message. Yasvikira ku Instagram. Hello sweetie. Tonyadza toda vaje. Ndari gwari yapakati single sweet. It's Get family. Manyene gwa. Ende unoporonga. Vanhu vaenda kumvura dzebhuru vasina kubhadhara madhiere. Olinda ndi munhu kuti achiko delicious anovinga andachikudzai palive yandaita manje ndikati uyo munhu ana mari uyu munhu ndo wefake uyu ndo wekuda ngoonero. Mire hello dear, please call me. Call me sweetie, call me. Tinyasofea atouya izvo zvinoguhwa rasvika izvo ndatangavati opedzari singauye. Ayeyi munoziva andorimirwa kei nditugigi andiraregwa inini zvakadii mireka timfonere. Hello dear, call me. Takunyasoda kunyasoferefesa handiti okufonera che nomufonera seko pavidhiyo inozokutika ndiye mukadzi washawa ine information anzi Noli ari pana pere Noli ndandifonere paWhatsApp chaipo. Nolinda pa Instagram pako. Call me on WhatsApp. Sunzwa zvi 00046. Na ko vanhu vari mugroup rekwa Livingstone ichu here. Yatoya ndamhanya ndatsvaka pane pro ndachiona Netflix kaizvozvo ndikuona zvamu Netflix gwata handidzokeredze. Call me WhatsApp ondirampa WhatsApp 790469291. Olinda here apa kunyepera vanhu kandidzokolodzi vachangosvika vaiva ndinomba ndati kit family ka musamborigidze manyai naye because dog family pamupane vanhu vanofarira Olinda but cat family iwe Olinda akavengwa shashe saka tachida kuguhwa iri chitotendera magrupi vana anogona guhwa senwe kudhanzi akada kugadzikana ndikendidzokolozi ndikandiite pulo vari mugrupu rekwa Livingstone ichokwadi saka tainzi mari yema-DNA yakaenda kuna mari yakasvika mire tidzokolodze futi sikana. Yes, Queen wenyika muri sei? Queen kune nyaya uko. Mari yakanzi naOlinda atumira ye-DNA yaLivingstone haina kusvika Queen. Ndiri pagroup racho rine vanhu vari kuzama kubatsira hama chichinyi zvaLivingstone. Saka vanhu vangu vachingobvunza kuti ko imimi mari dzirikuramba zvichinetsa kuti muite private DNA musamirire hurumende ko 350 ye yakatumirwa naOlinda before muchato zvikanzi hakuna haina kusvika mari iya. Then mai vaLivingstone anzi vakatonomisira message nokutika iye akaisa post pajekerera akati anokumbira kuti mai vaLivingstone vamubate kuzoti avape yameno namba kana kuti chiye kuti vanoclaima that money. Saka mai Livingstone vakazoita seizvozvo vakaenda kuinbox kwai Bruce gara imwe makaruma nepe mundokurwa Bruce. Saka up to now mari iyoyo haisati yambouya iye Olinda wacho achatauri nevanhu. Saka vanhu vese vakungopokuta kuti kowai yakadaro bhosi akatovhara pane vamwe vanhu vaitoda kubatsira but vakatozongoti since Olinda abvisa mari saka zvatova covered izvo zvisiri. So vanhu vakutofunga kuti kana kuti mai vaLivingstone vakaita chitsotsi here tauya nespika remakuwa hero speaker. Tauya nespika remakuwa rinobata nyaya. Tauya nespika remakuwa hero speaker. Tauya nespika remakuwa rinobata mafureshi. Tauya nespika remakuwa hero speaker. Tauya nespika remakuwa rinobata mafureshi. Hero speaker remakuwa hero speaker. Tauya nespika remakuwa rinobata mafureshi. Rinobata mafureshi. Hero speaker. Tauya nespika remakuwa rinobata mafureshi.
Ona speaker remakua. Hero speaker remakua. Rino bata mafureshi tauya ne speaker remakua. Katika pule. Dresi lakaite seko. Unozenda ndizwa kufara so. Ndonyedza ndoda kunzwa idzo tinyanze makwara fresh. Sotangira pano. Sikanza pana kamari yakabviswa zvazvo. Kutambo yakadambuka katambo yangu yedresi. Zvakachitira kuti naye masikana. Untatisa kufema kai baba. Apendi ndinamuka zvona ndapendika. Ndine pendi ire orange. Pendi ndinaro. Nasi ndine pendi musazondichikire zvenyu. Pendi ndinaro ino pendi. Orange. Pendi ndine pendi re orange. Da kutenga makara echikadzi ko mazuva ano kai. Makadzi ndi. Atika bazwira. Kocha zvata ngatizwe ndiyanongo. Tiyana kumfonera. Diana. Diana. Yes, Magadi. Donc, basirane. All right, I want to come better. Your mom. I want to name English. The blue one. The blue one. As the blue one, orange. Oh, white up some deacon one for white up as a collie. If any angry. Get one as the blue. That's the blue again. And I got to better than what's in night less than for people. The square double white up as I can't be found. I white up as they get plague. Hey, Chato, we are Kunabo Miramusho Olinda. I can't pack a poster, a pure my likes, my page by. I choose my bachelor and yads a Livingstone, my DNA. Don't yads I doubt all one a mosh. Mosha Paka, so Buddha, she don't yads a person and a mosha, and out a mosha. Dunga anga which comes with Pesan Saran. Coisitumbo, Olinda, can you pay around? Tawuyane speaker makua. Hero speaker, Tawuyane speaker makua. Rino bata mafureshi, Tawuyane speaker makua. Hero speak, Tawuyane speaker makua. Rino bata mafureshi, hero speaker makua. Hero speaker tijokurusi. Olinda anufu ya munozia. Yes, Queenie wenyika muri sei. Queenie kune nyaya uko. Maria kanzi na Olinda atumira ye DNA ya Livingstone. Haina kusvika Queenie. Ndiri pagroup racho rine vanhu vari kuzama kubatsira hama chichini zvaLivingstone. Saka vanhu vamwe vachingobvunza kuti kwemimi mari dziroma dzichinetsa kuti muite private DNA musamirire hurumende ko 350 yakatumirwa naOlinda before muchato. Zvikanzi hakuna, haina kusvika Maria. Then mai vaLivingstone hanzi vakatonomisira message nokuti iye akaisa post pajekerera akati anokumbira kuti mai vaLivingstone vamubate kuzoti avape ameno nhamba kana kuti chii kuti vanoclaima that money. Saka mai Livingstone vakazoita seizvozvo vakaenda kuinbox vakatora mari vakanyepera vanhu chichini zvakaoma Queen. Saka ndonyaya ndamukira usiku uno. Ndodzima sewo. Tambovhara pana. Ndizodeka kuti bhurugwa rirambe chitu. Saka ndonyaya ndamukira pano. Zvamuri kutoya takaungana kudai Olinda ichasikama. Mutwa zvirukwa zvawo. Musakana nchita makuwa kandinoruka kai. Ya, homwe vakuru. Techinita. Mbudaso. Masama akati puwa. Ere boshanda ya. Ana akura mazuva anoda futa zvinga. Shego chiwa. Kuitambo yakadambuka kadwe. Yakadambuka katambo iwe. Tiri kusunga sebo. So. Kuita kuti madzama asabude kasi. Kunogoita zvokudii kumadzama akabuda kati yashacha. Zvinozodai.
Saka Olinda haita scam ga. Olinda haita scam. Ndakapedza kai. Ndakapedza ndikuzvirukira skate. Ndakapedza one piece. Saka ndapa second piece. Yoruka kai mwana ichitamba. Nechitoruka. Saka onyeta ungira pano ndekuti muchaziya mainanti vakaposta pawo zvakanzi vadonate mari yekuenda kunoita ma-DNA kuti musoro yawo zvinhu zvakawanikwa zvekwa Livingstone zviya kuti zviitwe ma-DNA nekuti kwakusina mari. Mai vaLivingstone havana mari chichi. Olinda akabva anyora post zvakanzi ini ndonzi mainandini ndini one of the rich aunties. Don't worry, I'll cover the DNAs. Avo! Vanhu nemalates. Papage ra Olinda. Unomwaya malavu nemalates. Iwe itabasa. AOC unogona. Before mchato. Zvakapledgwa before mchato. Nyaya dza Livingstone dzakauya before mchato wa Olinda, guys. Zvadaro mchato waitwa honeymoon yaitwa. Vema WhatsApp group uyu musikadzi kanitoro zita kanoti nandi voice yake ranzwikwa. Hapana kana V11 kale kuti ndo wanzisa zita remunhu. Kana ndatara musikana uyu anonzi ano zita rake uyu. Uyu anonzi Noli ende azvitombori ghost account. Mukatoenda kana pa Instagram pake ushu munhu chaiye ushu. Mukaenda kana pane Instagram yake his ghost account munhu chaiye anditumidzira information ushu. Ndiye auya ne information uyu musikana uyu. Ushu ari mu group rekwana Livingstone. Kamva yoita white ushu. Ndiye auya nezvese izvozvo zvungazonzi ta creator nyaya ushu Noli ushu ndoita mukione uyu Noli star rake pa Instagram anzi Noli atapiwa information yakawanda but ndiye uyu auya ne information kanti kwini musarikati dzokorodzeka vanhu ndati vanhu musununguke andika musununguke chimbori imbira iro speaker remakuwa Hero speaker, tauya ne speaker remakuwa, rinobata mafuresh. Hero speaker remakuwa, hero speaker, tauya ne speaker remakuwa, rinobata mafuresh. Hero speaker rebesa, hero speaker rebesa, rinobata mafuresh. Kati idzokoroti. Saka ndonya yacho kuna vanhu vari kubvunza kuti chii chiri kuitika. Olinda akasikama vanhu nenyaya dzekungoda ma-likes. Pasi izvo zvekungoda ma-likes izvi zvaanonesana namaititi izvi zvekudaira ma-competition izvi aisada kusaririra vana madhamboso aenda kunhingi kunoita zvekwa-Livingstone. Iro harisuda kusaririra rarati ndobvisa mari yema-DNA. Chinzwai munzwe zvakataura kuzoti kwini vanoita ndini nyaya dzinotangira kuya panapa. Evidence kana wakatarisa ndo inonzi makuwaya. Unouya neevidence cha ndotongodhansi. Unouya ne-V11 inibva. V11 vuzhu. Queen wenyika muri sei? Vuzhu. Queen kune nyaya uko. Yeah baby. Mari yakanzi naOlinda atumira ye-DNA yaLivingstone. Yeah. Haina kusvika Queen. Ndiri pagroup racho rine vanhu vari kuzama kubatsira hama chichinye zvaLivingstone. Saka vanhu vangu vachingobvunza kuti ko imimi mari dzirikuramba dzichinetsa kuti muite private DNA musamirire hurumende. Ko 350 iya yakatumirwa naOlinda before muchato. Zvikanzi hakuna haina kusvika mari iya. Then mai vaLivingstone anzi vakatonomisira message nokuti iye akaisa post pajekerera akati anokumbira kuti mai vaLivingstone vamubata. Play pane tuka atumidzira tumu. Ndiye Noli akufona. Ndiye Noli. Yes Noli. Hey Noli. Hasikumunzwa naye. Noli handisikukunzwa naye. Noli isa video. Mandumfonere. Akufona Noli. Noli akufona. Ndipe WhatsApp ko. Noli akufona. Auya Noli auya neguwa. Immediately. Mandumfonere video. Kwa isikuita we. Kunga ndipe. Give me your WhatsApp number.
give me your WhatsApp number. Awi anoli, awi. Kandipe WhatsApp number. Awi anoli. Msanaleka. Awi anoli. Awi anoli. Hey, ndijoka mbinga zabune makaunganira kuma 2 tweets. Mbinga yataza kubudisa mari DNA 350. Chaona mangwana noizwa kunomukwa. Rinobvera kutotumidzira zvesvoto. Kono dingotumidzira paunoti kuda kutumidzira. Kwete zvozoti ukomaniswa. Sidutye zimkaradhi. Makaradhi anondisvibisa moyo. Zvimakaradhi izvi. Ndambokudza ere kati makaradhi aya. Zvimadutye zviwani izvi. Kono uri haufa. Kungandipeka nolanga achifona zvi. Sandimuedze futi. Ari kune network ere noli. Ndikundi kutofonera noli. Anga ambondifonera. But aina kupinda audio. Ndiziva kuti ari kupi noli uyu. Taunzwa kanyanya. Kungafoneka noli. Niluli. Kungandipeka WhatsApp yake. Nemaskari. Noli auspa live ere. Ndipeka WhatsApp number yako. Ndinyorere sina WhatsApp number. Hapana ega ndone information yake man. Hana isa number zakira. Asinofana ndamfollow wa Becky kuti andifonere. Ndamfollow wa Becky. Ndofunga ndo yanga iri problem anditi. Ndamfollow ya Becky. Amwe yakuita nani man. Kusaizi kuya. Taunzwa kanye. Cat family mwenda munochibvurudza. Dog family togona tina ana ndaulira but cat family haidika namzwanisha Olinda. Skandoya ndiri kutuma iyo manyai nacho ma street. Manyai nacho. Takambomshumudzira futi nyaya dzehembe dzekujinja muko. Anetsana na Cynthia. Ndikasimuka sengwendere pano mari ya Cynthia $2,500 ikabuda. Olinda ameno zvari rinongoda ngopushwa ngebharaso. Mazigaro mazihombewo waya. Rinongoda ngopushwa. Ndo zvakaitika mari ya Cynthia janjamuka. Kusatenda zvake Cynthia uyawe. Kusatenda zvake Cynthia uyawe ndakaburitsa mari yake $2,500. Cynthia janjamu. Uyu janjamu yokupa uyu maititi mahembe dzemuchato. Ndakaburitsa mari yange anetse ngerova 4 years. Olinda achikamba nemari iyoyo. Ndangoita live kudai. Ndakati mazvinzwa. Zvine zvinoita tuda mari ye DNA mainanti. Muchipowa mari iyoyo. Munhu wakavipisa vanhu usaita kunge madzuvurandi man. Kwaite sei? Ikatimbo player aido achiuya. Ndandifone noli ndifonero kapa WhatsApp ikandidzokorotsi. Yes, Queen wenyika muri sei? Queen kune nyaya uko. Mari yakanzi naOlinda atumira ye DNA yaLivingstone. Haina kusvika Queen. Ndiri pagroup racho rine vanhu vari kuzama kubatsira hama chichinye zvaLivingstone. Saka vanhu vangu vachingobvunza kuti koimimi mari dzirikuema zvichinetsa kuti muite private DNA musamirire hurumende. Ko 350 ye yakatumirwa naOlinda before muchato. Zvikanzi hakuna. Haina kusvika mari iya. Then mai vaLivingstone anzi vakatonomisira message. Nokuti iye akaisa posti pajekerera akati anokumbira kuti mai vaLivingstone vamubate kuzoti avape ameno namba kuti chiye kuti vanoclaima that money. Saka mai Livingstone vakazoita seizvozvo vakaenda kuinbox achibva. Saka up to now mari iyoyo haisati yambouya. Iye Olinda wacho achataura nevanhu. Saka vanhu vese vakungopopota kuti kuwai akadaro because akatovhara pane vamwe vanhu vaitoda kubatsira. But wakatozongoti since Olinda abvisa mari saka zvatova covered. Izvo zvisiri. So vanhu vakutofunga kuti kana kuti mai vaLivingstone vakaita chitsotsi here vakatora mari vakanyepera vanhu chichini. Zvakaoma Queen. Hakuna mbomira musha ukumfungi. Iwa mari marasha zvimabhonzo zvaLivingstone zvimabhonzo zvakawanikwa zvezve azvisati zvaranwa pamushini. Ninyoto vanhu vakamirira mari yemadNA iyoyi. Ndosaka tisati tanzwa zvinhu kwanhingi uko kwaLivingstone zvakamiswa nemukaradhi uyu dutye iri. Naiwe dutye iwe.
naiwe maingomo iwe naiwe mukadzi wemucheche mukadzi wemuECD mukadzi wemwana wekukreshi hausi kuti inzwa here tipoka mari yekudna ndindo wakabeja ungobatwa pauro here naiwe mukadzi naiwe mukadzi ungobatwa here ida uchida ngongozvida kunge ndiwe wega une mari wemukadzi iwe sado wakanitarisa iwe uziva wakanotarisa ndoziya kuti wakanotarisa pana kana chikumbo ndoziya totaura newe wakanotarisa mukadzi iwe Olinda iwewe mukadzi tipoka mari yemadna ndonozviita chamvari ndonozvita chamvoko chekungopa vanhu mari kungorupa mbida iwe mukadzi iwe tipoka mari zvida kunosereka kuti mabhonzo ati tizive kuti mabhonzo ndaanayo ndowakamisa process yakamiswa newe mukadzi iwewe utakashambuka zvinhu zvekwaLivingstone zizi zvinhu zvekwaLivingstone chingo chiri kuitika ezvo ndiolinda ane mari yemabhonzo azwa mari yemabhonzo kuti mabhonzo aongorewo ndaanayo ndiye kakamisa yani ndiye katakatapa vanhu mari yemabhonzo kuti anoongororwa mari yemadna ndatuke nai vanhu munongonyepera vanhu zvemhangamanga ngandise foni yangu pachacho foni yangu yapachacho akutodzima kaipo pai mandise foni pachacho mire kainge yakudzima nguva iko yes kana apa kadhiresi kangu kapfupi tandite kusungirirai maiwa kufoni yangu uda kudzima zvaikaseko mirai zvenyu mirai boisa foni pachacho toisa pachacho chete zvinonaka so chaja Samsung ipapo Samsung S21 iyi so chaja mire sazodonedza masamu zvepo pai ya good yapinda muna kutsvuka kwandaita makuona netsinga ndavasimbodziziyaimi ndatsvuka kamazuva makuona netsinga kuti siri kushanda ndikubaya majekiseni evhechini handisi kuzora mafuta ndikubaya majekiseni chimwana uri kukamene wakamene chacha usarutse timunhu anorutsa kubwe muno ndikubaya majekiseni kaini ndikubaya majekiseni hachandi kuzvisungirira chiniki hachadi kusungira handidi kutsva nendai chigara pasi chacha handidi kutsva ndiri munhu mukobvu kaini ndai saka ndonyaya yataunganira ipo panapa iyoyi yandakumutsirai vanhu 3000 vari pano tatonda tokumwanza andikanani dzakachauya mamdzachauya iwo mari yemabhonzo isati yaenda kuvaridzi mai vaLivingstone izvozvi vakamisa process yese neizvozvi zvemasocialite izvozvi zvemasocialite zvemanga vanongoda ngonzi akapenga ezvinorinda kupa vanhu 350 vakabheja daibude mumutsei manimi zimbuya iri zimukobvu waerera mumutsei munhu uyu atipe mari uyu manini naimi stupeti wake mani kuti angoshungurudza vanhu vanenge vachizvitamburirwa azvonitumidzira whatsappero vanhu vari kutozvitamburirwawo zvawana mai Livingstone vari kutozvitamburirwa zvavo waukuvapa force hope kandiona kuti whatsapp kuna anyorero nai masikana hakuna kana kumbomira mushe mufungi nai muchirege ndipileke kupedzisira so that Cat family makuenda muchikuwo Olinda akangoposta chat Cat family ndo andotuma Cat family haitombodikana zvona zvaOlinda ndai muita chimveke chimvakala ndai muita chimvakala ikoko abudise mari yemabhonzo ndoti kuda mari yemabhonzo mabhonzo aongorerwe iwawai zizi ndakabvunza kana pandandiri kulive kwameli musunono mukoma wangu ndakati naye wakoma kuziziye kwaLivingstone yanyanyoitwa zizi ezvo mari yemabhonzo yakapejewa isati yabuda nawo anoibudisa chete kana akasaibudisa anopabva paFacebook ipapapa kutomubvisa zvejende chaizvo chinonyepera vanhu chamasare chinofamba bwaora chinonyepera vanhu idiot unonyeperere vanhu changa uchanoitorera nyayo yemabhonzo yemwana wemabhonzo wanga uchaiga wanga usina muchato uri kuuya kwako kuita mari stereki kuita mari too much pangonzi pabviswe mari uripo ende hausi kunombobvisa ndozvakaita futi chimusikana ichi Bridget chihure cheZANU-PF ichi chakambonyeperwa zvanzi chakuendesa kuchikoro chakuchinjisa upenyu hwako chakuhura chiri kuZANU ichi chiBridget chimusikana chaTowers ichi
chakuhura chiri kuzanu ichi chakanyemberwa zvakanzi ndokuchinjisa upenyu hwako iwe ndigokwenesa kuchikoro ndigo anofoya Olinda anofoya Olinda anofoya mufoyi wamafoya uya anofoya ane huzuwa kuzuwa kwakakuite zvaizve ane huzuwo anozuwa kuzuwa chii chocho takaimira mari yemabhonzo iyoyo mangwana hakumborarwe kana kushandwa mangwana mari yemabhonzo iyoyo timbojaidzira vanhu mukadzi mukobvu anonyera uiva kureda vanhu vatafere masikana ari mutsvuku unoziva ndoti mapiritsi vanhu vanorwara vachifamba ndatozvionera zvangu ndiri kuona zvangu firimu rangu mazvano ndiri kuona inonzi manifest series inonzi manifest kuNetflix ndo yandiri kuona zvangu ndorifarira ini kuvhura Instagram kudai chabvira ngondongo ndikati pane njuku ndikati pane pendi kuti ndiuye kane unongoziya cheke ndiri hanzi pengai queen mari ibude taura zvakwanzi tichiyera kulu pane munhu muda kufona alright fonai ningi chifonai kuWhatsApp vane namba dzangu fonai vasina namba dzangu pananai mucomment section imomo timbonzwawo kuti vanhu vari kuchipati kana makafona nenda kubadzaka mukasipika kadiki esi mwana ona akakauya kuzotora show futi unoika Olinda atiza remari mwana wangu unongozvinzwa njera Olinda anakubhadhara mari yemabhonzo toyadzakaunganira akanyepa akati ane mari vanhu umwana maraisa mwanangu aya Jehovha chigara kuchosani mari mwanangu chigara muchi kubwe chigara muchi Jehovha Zimbabwe kunonakidza kunotapira munhu kutopiwa malikes asikana kutopiwa malikes kutonzi anti vanhu vakufona manibadzika spika ke dzimei mina ndikudaire foni yenyu asikana mina ndibadzika spika mina ndikuona mafoni kono ndikuaona mandadzika spika ndokanoita makosi Magadiko. Hello. Hello, what is it, Queenie? Tiripo Magadiko, my stew. Hello. Ndiri kukunzwai. Konda munzwa wanu kwaita seko. Kandimfonere. Fone, vane namba dzangu pinai kaipana nayi namba dzangu. Mira ndidedzere 0046 79 0046 79 046 9291 0046 79 046 921 0046 79 046 9291 kandifonere mukadzi isitonakizwa mwe kuyo mukadzi afona ndeumbuwe chanjamuzini ngakadza maisichuwi ndo ushu ndio kona TV yenyai ndabulise nyai kuwa kulala kumashure mwanangu hoi taura iwe waitwa seko nyama yemabhonzo iyi mari yeDNA penga yasikana penga imukana danetsa uyu
mari yemabhonzo eDNA, mari yemabhonzo eDNA, mari yemabhonzo eDNA. Ikazwa nekungwanzi ndine mari masiti but zvanopromisa zvacho hazvizoitike wene Bridget akapromisa kuti ndakuzokudai but izvezvi rahure rezano Bridget akavhiringidzwa naOlinda. Olinda akamuvhiringidza kuzosvika kuti Olinda Bridget akahuriswa. munoziva kuti ndimutori nese endai munoita especially cat family nedog family batanai this mission ndiri kukudai mese cat family nedog family endai munoita hoho kupage kwake koko hoho jaira serei Bye, it's true. I love you too. Morese Muriako. All right, Botswana, oi. Bye, sweet. Get that room. Phone. Okay, yapinda. Ndine phone ko yandinayo. Makadi yenyu. Hello. Makadi. Really? Taura yasikana nyaya yemabhonzo eDNA. Tinofara asikana nyaya yemabhonzo eDNA iweduwe. Kwini mazenge maitana seko na moyo Olinda zvomamuri mabest 9. Zvangu ndezvekubatira pamusoro ndotamba nemba kwaini. I just wanted to tell you that I love you so much and you're an amazing person. You make our days. You're amazing. Thank you. Bless you, my love. Thank you. As my mama best. I'm sorry. Akumkanto. Kane utulu. Kaspika. Magadi yenyu. Miraindi kuiseba speak. Hello Magadi. Hello. Yes, ndiri kukunzwa itaura yasikana. Hello. Ndiri kukunzwa itaura yenyu. Kwini mari yemabhonzo Penga yasikana. Munhu kunonyora pachidziro kuti munhu atumidzira mari yasina. Inini kwini ngati ndikufara ndakonekta pafoni. Kwini ndokuda zvoti mukomana wangu akatondirambira iweyo but handizivi. I just can't use it out kwini une guhwa randoda. Tinovhurumutsa vanhu. Imizwa yemunzwa asikana. Handito zvaakaita Bridget. Ambva atumidzira mapicture nguva yaBridget iya. Tatati mari yatumidzirwa. Bridget ndokuzoita live. Akati akakanzura matransaction ndo zvaanoita. Anoposta achiti heyo mari ndatumira okanzura matransaction. Bridget ezvino ahure. Imi. I understand that this time mission here kutodiwa dog family naked family. Ngaanoita noise kupage kwekwe. Mari yemabhonzo ngaibude. Mari yemabhonzo munhu akapledge musha wapledge izvozvo. Ngaibude mari iyo. Baba tanya toti panyaya inekisho kumangwana takatogadzira kusaenda kubasa. What? Awendi kubasa. Kuti mangwana kuna kuZimbabwe kwatiri mangwana inotorisa tari. Toda kuswera pamasisi waya kuinaiwe. Buya kunobvunga vaburitse mari vakutambudzire MA1 vanosvitambudza. Naimi. Mukadzi akaruza mwana wake shuwa akunyeperwa nesocial media tokupa mari munhu kutonochata uyu kutonochata kukanganwa kuti akabhejera vanhu mari ngaaburitse Olinda muroi ndosaka ndichiona ndisingamboirespecta mari yake
Asi ini ndakaunyadzobvunza kwini munyatora neguwa nokuti ndogara ndiri pano. Ndoda kuzoti mari yaOlinda ndeyekukwade nokuti haizobuda inongotaurwa straight. Cherepo papa ndakadzingwa mumanshoni mpuya paakabvisa mari paya. Makati kwaiye kubatsira here? Kwaida kungoonekwa kakuye. Kuda kungoonekwa chete zvasiyana nevakandibatsira chaivo chaivo vanhu amutarisa. Uyu aida kungoonekwa uyu puna impudzi. Aiwa kwini mari ngaibuda kwini ndokudai nhasi Caroline Makari chakonekta mafriends angu awo. Moresaiwo Kero kani Kero Makarichi. Alright baba ine ngandiconnect vamwe. Thank you Kero. Ndi Caroline Makarichi uyu. Bye Kero. Ndikatitaure nevamwe. Nei masikana. Mai Livingstone vakaruza. Mai Livingstone vakaruza mwana wavo. Varuza mwana wavo wambwanyeperwa nzitokupai mari. Musakaona mhosva wakazvibuda katasingaziye nyaya dzese idzi. Mhosva haite makuwa. Asi taiziva kuti kune nyaya. Ngatikonekte uyu. Chimbomirai vamwe ndibotanga ndakonekta vamwe. Ewe kanzi dzapinda mafoni ku 100 at the same time. Makadi yenyu. Dzikisai volume vandifonera. Musandifonere kamuchindiona munodzikisa imwe foni ko yenyu. Nai masikana. Mwanga connect. Hello Makadi. Mirai ndikuisei pa speakers. Mirai. Ya, taurai. Hello. Okay, kwini wenyika. Makadi asikana maiona senya mari yemabhonzo iyi. Kwini tirikurwadziwa singaite ndirimo mugrupu racho. V11 rauya. Iwe uri kuwirirana nazvo urimo taura tinzwa. Ndirimo mugrupu racho iroro mailizi vakatokonfema vakati meseji yakapinda kuzonoda unotora mari haitoreke. Mari yanga yaitumidzirwa kupi kuwestern union here kana kuti kuworld remit? Hanzi kuworld remit meseji yakatopinda kufoni zvakanaka uyu wedu wekudhoto yakatokonfema kuti meseji yaita kuzonoti pano kuningrini meseji yekuti vanotora mari haikatoreke. Anenge abvisa anenge taura dia vanenge varivhesa mari yayo tiri kutoida kwini. Mari yayo tiri kutoida. Vausonzi vakanga vari kuhani munhu madhezi vachinzi havasi kubata foni vaitofonerwa. Satanyoko wake achidhigidha mvura dzeblue dzinoti kachi dzakaiswe mapiritsi mvura dziya dzimvumidzwa. Kwini tiri kuida mari yenda abvisi. Yako kutotanga usiku wanhasi akutora arwi kungonza anotofanira kutodhilita mapost imi vedwe isusu vamwe hatina mbodibheja mari dzekubatsira mai Livingstone, asi what we can do is to fight for her pano pasocial media kuti Olinda ngaasadaro. Mugrupu iroro nhasi chaimanherano yanga ichitonetsa mameseji hobha ndachitoona vanhu vakati no nyaya yanga idzosere pasocial media. Uyu ndingirikini Richa haangatambe nepfungwa dzevanhu. Aiwa Richa antatadza Olinda atadza. Kumutendera mahara. Imaskana vanhu vakatenda papost ipapo vanhu vakaisa nemalikes. Rich anti chichima wachisa kamuchacha vanhu vanga kuti Felicitas hatombozvigoneshi. Kominamato yedu kuitendera mahara kuti may God bless Olinda. Tukuda mari yemabhonzi. I love you so much, Queen. Marotadza kurara. I love you too. Mabhonzo hakuna mbomira mushe. Bye sweetie. Uyu manzwa mukadzi uyu ari kafoni kari busy kafoni. Mukadzi anzwa kunofona uyu ari mugrupu kandishe volume. Ako. Tega. Hello. Speaker. Vanhu vari kumbovafona million one time.
wafona 1 million one time. Muri say Queen. Makadiko naye mkwasha. Hello Queen. Ndiri kukunzwa mkwasha wangu wakadi. Kuti wasungara chiri kuita sei kwe chine mari yemwana ichi. Iwe zvako iwe mwana wababa wangu bhuti pengai mari yemabhonzo hanzi vakanyepa mai vaya. Nai mwana wababa wangu ndivi kutambudza mai Livingstone mai varasikirwa nemwana. Imagine wototi mari ndiri kuda kutumira vanhu tinomira tese kachida kuzwa. Nguva yareba hapana kana production. Bhuti zvinozodere nai bhuti matogona mauya muchimirira varume. Todine mkaradi makara. Todine mkaradi bhuti. Rudzi rwakatukwa. Makaradi vatwe. Dai kuine spray taingo spraya zvopera izvi. Kana kuzvinyika mupendi yeblack. Chatombokumbira boyfriend yangu amutarisi. Timbotsvaga pendi yeblack. Timborinyika. Ukazi mkaradi kuzoita top shine vanhu hanzi vakakusha muna mato. Mukadzi mwauya chara kwasina uswera anyari. Muna mato yakaendera pasina kabhuti. Hakuna kumira mushe. Zvakaoma. Pfungwa dzakaperera kumashure uko. Kutoto. Nemazamu. Ndori nemazamu kamazamu anenge ngoma yeziyoni. Nemazizamu. Budini. Toda mari yoyo budi. Chinenge tora mwe makozi maita baza muri kufona muri kupiko. Ora. Cape Town. Kuri say Cape Town. Where did I say? Aiwa bo. All right. Maita baza budi maita baza. Okay, Queen. Nevarume vari pano vachida guva rinonaka guva rinospaka guva rinoda kune varume vanofona usiku. Jehovha. Makadi mirai ndikonekte paspeaker. Makadi zvenyu. Hello Queen. tiri pasi kana taurai tinzwe maiona sei nyaya iyi. Hi, Queen. Hi sweetie. Queen, first of all, I wanted to just let the people of Zimbabwe know, kuti, Paya, when Olinda sent that evidence, it was just a processing screenshot. It was not proof of transaction received. Okay. Saka ipapo hapana chaakatitumira, anofana kutumira evidence kuti mari yakatotumirwa. She just said that she requested to send that transaction. So mari ngaichobuda. Mari ngaibuda asikana muri kufona muri kupi kwenyu? Ndiri kuEurope ikoko. Kueurope taura zvako switi zvinoita here vedu we. Munhu kunobva watambudza mai Livingstone sure vane mwana akashayikwa kubvira muna December. Zvinoda here. Azviiti, Queen, and it's very painful because I know a lot of people wanted to help, but vakatoti azvaita zvabhadha. Mufunge. A lot, imagine. Mufunge zvako iwe. And hazvina kunaka. Sometimes it's better to keep quiet. You can't do it. Just keep quiet and allow vanhu vaunganidze $10. Inani. Iye kubva angoyamba abvisa vanhu yese vaida kubvisa kati ndikubvisa yese. Vanhu dai vakaita kana $10 kana $5 mari yakasobuda kare. Nana pressure ya fake life. Zimuchemberei. Utsika mari iyo kana kuri kunzi yakaperera kumvura dzebhurutu kunoitora ikoko kwanga vari ikoko. Tikuda mari iyo. It's not fair, Queen. Like honestly, the woman has been through a lot. Nice. And right now she's now waiting to know kuti mwana wangu is here, the one in the mogul, not way. Another 6 months. After 8 months now, she needs to it's another 6 months. Way. So some people did about Facebook, but you can you Taura zako. Tinongokata life. But someone else is living their life. Sure taura ko Olinda akatadza mfunge munhu angadaro mai Livingstone vari kufunga kuti indarerukirwa mari yo yema DNA ndaikuipiwa kunzvimbo 1 vakutanga ka 1 iwe ngaibvise ngaitoibvisa mari yo kana zvitonzi kana kutopa kana mai Livingstone kana 3000 mangwana atatoya atiti hey tatilete tinondipengera and then she's going to try and show some form of evidence what but why does it always have to get kumapena why does it have to get here all the time?
Ngachitovira. Do what you honor. What you say? Asi raiti kana Olinda mufunge zvenyu asi tombori raiti Olinda ye asi ndachitovira mangwana mari iyoyo vedu veZimbabwe chatinga hatina mari asi tinokwanisa kumira namai vaLivingstone. Olinda ngaabudise mari iyoyo anotoibvisa kana iri 2000 anoonererwa stereki. If she sends Mudiwa money for a 1 cap, DNA is just 3 caps. Why not sacrifice that money? Akatumidzira Mudiwa mari yekepi, mari yemabhonzo isati yaenda. We're entitled to the money. We're not entitled to it, but why did you promise it? Akatumidzira Mudiwa mari yekepi, mari yemabhonzo isati yabuda. Zvacho. I don't. Queen. Vanhu venyu vatatinetsa, vanhu venyu vatatinetsa. Anonetsa Olinda agara anonetsa uya antonetsa rompewo zvaro remukadzi rakafeila. Ringoti kutsuka matsuko simuroi. Please, anyone sends you guys my proof of anything being sent by World Remit, please. If that is you have to see because the transaction complete. Hey. So many people are going to go around, and because that means nothing. It just you didn't even pay for it. You need to see the transactions collected. So my mind is sure she's telling the truth. Because Maria inakuya because ready for pickup. A screenshot. Atadza, all right, waita basa zvako kola iwe. Uri kufona uri kupika which part of Europe? All right, thank you, sweetheart, for your contribution. All right, thank you for your contribution, sweetheart. We appreciate. Thank you, Queen. Bye, sweetie. Ay, kaka, mafuni kuacha once. Oh, no. Can you find it? We can find it. Magadi Jane. Magadi. Ahoy, scan it all 18 when we want to say nyai. Yes. Yes. Namufonera ndokubveka aiwa pini munotigonera munotiita tena bless you. Kuona zvemalife shows imi number 1. Bless you, sweetheart. Kwasikira sei kumba kwenyu? Ndakubvira zvipari dzemabhonzo handina hangu aidiana but ndangoti ndokudze kuti aiwa muri number 1. Bless you. Thank you, sweetheart. Thank you. We are really appreciate. Ngatitora with we are support. We love it. Nine. Ngatidaire my phone call. Yeah. Hello, Magadi. Magadi. Hello? Yes, Magadi, askana taura itinzu kwenye ema bonzo. Shamwari nye ema bonzo ya netsa. Kufana kutomanya kupeji kwatu. Nekuti this girl I think mapirisi ari kuma HIV. Amuramba mapirisi edzi uyu. Uyu ningrini ndakainzwa nje yangu nayo ari kuda kudiwa because vanenge vari kunetsa nemurume wachona. Yowe. Kuda kuratidza varume kudhonza varume kuti ndine mari. Which is very bad because pane group raitoronga iti guys sei tisema tisendiswe $50 mari yemabhonzo ekwani. Mumwe akazoya achiti na Olinda ari kutumira mari. And the first 2 weeks now mari isati yapinda. Imari yayo mari yemabhonzo yo 350. Yayo mari yemabhonzo yo 350. Amen. Saka iwe uye nerimwe gwa kai. Wati Olinda akudachi mudiwa. Iro rombo remurume riya mudiwa riya. Kokakurira. Very powerful. Magadi yenyu. Magadi. Kwa vaskoro ndo pala hivi. Magadi. Unofuna wachinge wane mweya wamachendesoka handizvide izvozvo.
ndikadaira phone ndodaona neorder pana kana wane mushongo kuti unofona ukafuridza mhepa pana ndiri omwe mateteguru. Hello. Yes. Hey, Moro. Hey. Tiripo magadiko kumamana. Yo wekani chitaura kaya mabonzo yataunganira iyi. Olinda kana kupindura msunge kana kupindura Olinda hatu watikinowa. Ura mama Livingstone ipi? Nina wao wana Livingstone. Munino wano nzimayani? Nyozi mayanashe. Mayanashe maita basa mauya nenyaya. Inise muningina wa my Livingstone. Mudze my Livingstone kuti queen wenyika. Homwe matateguru yakufambira mari yoyo muchaipiwa by gender by force by buri so, just watch ane kana akasaiburitsa hapa paturore pa social media ndokupera kwake iko kuda kunyepera vanhu vari kuchema kunyepe yo vakadima ivari Livingstone. Ndikuru watu wamufungene kuitaje ukataketa mwana yorega kutumira mari Olinda akapromisa zvinhu paFacebook pajekere pakazara vanhu ezvinozvi zvinhu zvakatooma hatina taifunga kuti Olinda hatibatsira zvatinyepera Nai zvenyu apa makatonamata nekumunamatira kai. Bye, sweetie. Chiri kuti fambira yama dza Livingstone. Yere boss. Famba ire ati kufamba rega ndimbotora imwe ko. Avana kuzvitaura kwa madam boss kuti ndo zviri kuitika. Vaitya nyaya yaOlinda. Nana mhosva aitozviziya nyaya idzi. Makadiko. Ahoi Sweden apa ahoi. Pa Sweden tiri pano takaiunganira kai yemabhonzo iyi mari yemabhonzo. Ahoi, omwe matakeguru ahoi. Iri pano homwe nyika. Yeah, omwe matakeguru. Taura itinzwa mai. Ndo yataunganira pano yemabhonzo iyi. Maita basa kani. Nai. Naimi. Olinda ko akasira vamwe. Zvese zvoitwa naye here pa social media apa. Ko akasira vamwe anofa here. Aita kakwana. Zimbabwe yese. Hey. Mari yainga yakakwana kudhara. Bati yanenge atungozviratidza kunge ipinga. Aiwa ngapfurwe Olinda ngapfurwe. Atadza Olinda aiwa atadza zvisingaita aihope mangwana anomuka mari iyoyo yatumidzirwa. Ngaatotumidzira kana iri $2,000 chaiyo. Nekuti zvaakaita akamisa maprocesses akawanda. Ngaatumidzira yawanda imwe kana 1,000 kana 2,000. Because akamisa process yemabhonzo iyi. Tingadai takutoziya urongwa kuti mwana uyu ndewedu here takunoviga kana kuti. Akatadza Olinda akatadza. Ndipo ahoi murare zvakanaka. Tengetwe ahoi, wakada beguru ahoi. Akakanonakidza. Ahoi. Akachora umwe thank you sweetie. Akoza kwina. Pamabhonzo ipapo. Pamabhonzo pano taurai tinzu. Pamabhonzo ipapo ahoi. Ahoi pamabhonzo asikana takaungana pamarangwanda. Aiwa mari ngaiwi. Aiwa mari yemkomana yebhonzo memabhonzo ngaiwi. Naimi munhu unombowadaro shuwa.
aiwa ni mangwana ndatofona kubasa kuti ndiri kurwara handisikwenda kubasa Bamba chimurenga ahoi pamabhonzo aiwa. Thank you so much. Thank you Askana. Thank you my love. Aya rekatifonere vamwe. Thank you. Munokoti gaga because makozi acho akawanda zvinotyisa. Akawanda queen wacho akawane inonzi reflux yemakozi uya kupinda. Yatawa. Makadie. Unda connecta one. Sinomukasa connecta ka. Andizori muzosvambisa sei. Hello. Yes Askana taurai tinzwe pamarangwanda pano. Tokubatikana swane zvaitwa naOlinda moziva machemero akaisa MA1 Livingstone titoriwo mugroup. Sorry zvenyu Askana. Zvakaoma vedu Olinda ngabvise mari atobvisa neimwe yokuti akawesta time. Aiwa ngabvise kana $2,000 munhu ungambowadzimira vanhu foni uchiti anzi ndiri kuhoneymoon iwe wakapromisa vanhu 350. Imagine. Ngabvise mari kana titodi anopena mukaradhu ngabvise mari. Sorry zvenyaiwa iwe wawechi almost 5-6 wemunhu wemugroup kuuya munin'ina waMA1 Livingstone anga atoriwo pano achikonfirma achiti kwini inyaya yechokwadi. Aiwa isi taakusiyira dog family necat family vachazvifambira izvozvo so that tichitobvira because aiwa ngasadaro munosati nyaya yaLivingstone iyi mai vacho tikutoshaya kuziva kuti veduwe Olinda haazi right. Ndosaka ndatoita live ndakati aiwa nyaya yaimborari. Alright Askana maita basa rega nditore imweko ya last call. Ndinakana mbodaenda mwe kana coffee kana Red Bull. Nemaskana. Kwanza kandela kari kuzidza ngono. Mungu kari kuzidza ngono. Asiyane na mai wake. Ako kari kuzidza ngono mukati. Makadiko kumamana. Tiripo kani veduwe. Hure rinonzi Joy enderai mberi Joy uyu atikanganisa kurarama Joy uyu. Joy akatoposta Joy akatoti hanzi mari taiona asina kuiona ndiro hure rekupedzesera iroro. Iwe wauya nenyaya yakanaka iwe wezihure zimka rinongoti mazikumbo anenge mbambaira. Mazikumbo anenge matanda. Uyu anonzi Olinda uyu anga atotumwa kushandiswa imbwa dzevanhu izvozvo. Dati tukai Askana muri vanhu vakwini imi tukai. Dati tukai Askana muri vanhu vakwini imi tukai. Beche. Zvamunenge mahure muri mahure here imi. Muri mahure handiti mahure makadiko. Aiwa queen ine serious noti iri Joy iri kuzoposta rakatoposta rakataona mari kai. Aiwa Joy akatadza ine rinongovhekedzero ndorimwe rinongondi hameno kana face yakanaka. Ihure but ihure rakaipa zvisingamboiti. Akatokundwa neni kunaka ndaibwa murume. Aiwa zvinoaiwa apa tichadi kutuka cat family nekuti cat family tikuda kuti itibatsire kunovhurumutsa Olinda. Pamabhonzo apa tikuda cat family. Iri remvura yedzeblue naimi mukadzi mukuru kuda kuvhaira honeymoon mabhonzo akamira mabhonzo ari makastokwa mabhonzo achitadza kuenda kuDNA imi muri mumvura dzeblue mabhonzo kunge achadembuka. Alright Askana love you bye bye. Vandifonera vari kubasa ku night shift manesi here ku south. Ndikanditaure neumwe makadi yenyu
Hello pamarangwanda. Hello pamarangwanda. Marangwanda ndi papa bonzo. Hello pamarangwanda. Hello pamarangwanda. Kwa phone kwa chanu vapinda ka 100. Unoita patient wakanzwa ndichitaura. Unoita patient anditika ndikadaira ndoconnecta ku speaker anditika. Saka unoita patient wakaona ndadaira unotonga ita patient kusvika ndakuri connectera asi adzima. Ndisikuti achapress asi adzima. Hello pamarangwanda. Asiya pera moto. Kana bojo. Iripo. Taura ndiri kukunzwai. Ngwanda ahoyi. Pamarangwanda ahoyi taura ndiri kukunzwai. Pamarangwanda ahoyi. Ahoyi maiona seko nyaya yemabhonzo alivi. Aiwa zvaitwa aiwa kuenda kuMaldives asati abhadhara mari yemarangwanda. Nai mishuwa mari yemarangwanda shuwa kunge marangwanda achatsemuka. Aiwa ngaabhadhare mukomana aiwa ngaabhadhare. Shuwa takanamata isusu kuisa malavhu nemalights. Masiku nemasikati. Totonzwira tsitsi mai Livingstone kana munin'ina wacho auya voice richirwadziwa kunzi shuwa angatidaro here shuwa atina kana mbomutsvaga ndiye akatitsvaga vedu azvina kunga vasadaro kuita urichi anti shuwa kuda kuwana malavhu nemalikes nekuchema kwevamwe vanhu aiwa ngavabhadhari. Hazi right Olinda ndo cloud yaanenge achichesa kai ezvino uyu Bridget razi hure rezano akatadza kurichengeta kunyepa yeye ndichakuchinja upenyu hwako ndichakunochinja upenyu akaritanza ada kuripa mari yekuti avhure chirugu cheuku akati to win the quotation. Haite kana Olinda unochinja upenyu hwemunhu uri mwari here pano handina munhu anoya pana achitaura chazira kuchinja upenyu hwako ndinomutya munhu iye munhu unochinjwa upenyu namwari hauchinjwa upenyu nemunhu mazvinzwa. Saka aiwa don't worry mangwana yachino mukairi chahwiriri anoiburitsa mari iyo aiwa dzifambirei ndimi homwe matete guru. Thank you asikana kumba kuri sei aiwa kumamana kuri kunofara chaizvo. Handiti aiwa thank you asikana rega nditore mweko. Thank you my love. Thank you so much queen. All right zvakaoma asikana tichida kunzwa kanyaya yekunzwawo pfungwa dzevamwe vanhu. My team akadi tiri pasi kana maiona seko nyaya yemarangwanda aLivingstone. Mukadzi anoda rumaniso queen anoda rumaniso. Roda kurohwa naye. Roda kurohwa zimukaradisi munhu. Unoda mari ngaburise queen. Mukadzi ngaburise mari. Zvakaoma asikana ndo zvatakamira pano kuti mangwana kuchiedza ndaingoita because iyi Livingstone akarwadza vanhu kana kuti akabonzwa. Manga mateta namba dzake queen chatomufondera chega tamuudza. Aiwa kumufonera kumujahidza kana ndaavhare mapeji ake kana asingagoni kushanda nevamwe mushi. Zvatimbo kana ipo pano handisikanambomufonera handisikanambokundikika mandema da kugara wega here kana uchida kugara wega pasopanofa. Zvamatete izvozvo magona queen mari ngaibude. Hanai asikana munhu ungashande zvakadaro uchishanda shuwa munhu omirira mari yeDNA hapana chawaita aiwa wakutochata wakutoenda nekuMaldives anojairira matare handakusi kushanda zvakanaka nevamwe ikoko. Alright asikana regai ndikutora amwe makozi maita basa mhuri dzenyu ziri sei? I love you too sweetheart. Rega ndimbotsvaga chairman ndilari kundikika panapa. Alright my love bye bye. Tsvaga chairman ndilari kutondikika kutoda kutora rega paniki. Ndiri kudaira mirai mboningi. Mirai ndimbotora chair. Kasofa kacho ndiko kasofa 1 mumba imomo. Ndo sofa ibodzi chete mumba imomo. Kana Mandela andidzinga pasofa apa ndogara hangu pachair. Mirai ndikutora makoze. Mirai. Gara hapo ipapo mwanangu. Ina ndichaite zvepa sofa ndakugara hangu pachair. Ungandivhiringidza. Mirai ndikudaira mafoni kwa mirai ndogara pachair.
Hello pamarangwanda. Makadi. Ayadi queen yaoi queen yaoi. Tiri pasi kana mainzwa senyaya. Olinda idako, Olinda ngabhadhare queen, ngabhadhare. Vakoti zvazotsopa uri meshiro nenyaya Olinda. Nai masikana, kune murume wamva watombomira kushirwa naye ende waita basa zvako iwe. Ndichona murume queen mbaizvo zvida timbomira timboteerera queen. Vape foni baba ndivatende. Vape foni ndivatende baba. Vatende queen plasma ndidzidzisa akavarara ndavaningirina ndavaitira kazvamataura zviye queen. Wambodya mboro vape foni ndivamhorese. Ndavadya queen. Vape foni. Kwanorareko wamutsei. Mutsa munhu anorarei masikatani. Kwa muri kuramba iko nekuti madyiwa mboro mutadza wokutoti tenda achita kuti imujiwe mboro mudzimba. Baba imi mhoro imi. Vakanyarara vakutya kutaura. Asikana vaguta nekujiwa mboro. Aiwa vaguta queen, aiwa queen munonditira. I love you queen. I love you so much. Thank you for your contribution and waita basa nekuchengeta murume ndozvandoda kunzwa izvozvo. Aiwa atotenda ini homwe yenyika hoi. Hoi homwe yematateguru waita basa sweetie. Okay, queen yenyika murambe mchita malive. And aiwa ndopa basa pangu ina ndizwe maskits. Ini yangu live show ndopa on my live. Yeah, maita basa queen. I love you. Love you more sweetie. Uchengete murume. Bye bye. Katinzwe mumwe. Hello pamabonzo. Hello pamarangwanda. Ahoy pamarangwanda maswere. Maswere sesi na Olinda bai. Taura izvenyu wakomana kana yaso taurisa utaurire. Taura zvako mufana wangu ndaabudise mari yemabhonzo. Mari yokuita mangwana kukupa kuti kwanoisi mari yokuita. Chimurenga! Ndakuitwa chimurenga. Ndaabudise mari yemakwapa yo chikuida mari yemakwapa yo. So blessed. Thank you so much for the entertainment. Thank you my love. Kuri sei kumba kwako musikana wako akadi? Mamtorongo ari bwa. Tesi kutoona live tese. Kompe phone kandibomolesa musikana wako. Kwaenda kwembe. Vasikana vari kwashinyana vachida kuvhura vachikambore. Makadiko pamabhonzo apa. Pamarangwanda. Makadi. Yo, vanhu 3000 makamuka ndikutoti 1000. Makadiko ndikutishamisa kuti pane vanhu 3000 ndadafunga pamwe tiri 1000. Ko makamuka mese. Matikwas. Yo, ko muri kufona muri kupiko. Muri kupi. Mukufona muri kupi. Makadiko mahure kunohurwa ukakweya muri kuhura kei. Munoitei kwaiko kwamusi. Handi ndo kunojiwa madhodhere mamusi kuno. Aiwa muri kugona kana asikana kuri seiko kuEmirates. Aiwa kuri right. Kuri seiko ku Sweden. Aiwa mutangwena muri kubaka. Tiri mutangwena. Muri kubaka. Muri kubaka. Anjitika maiona se. Imomo mutangwena. Ko maiona se nyaya yemabhonzo inyaya mukaradha netsa uyu. Aiwa Olinda akakanganika kuti kweko. Imagine. Aiwa akakanganika. Imagine. Kuita seiko. Wombonorova joy wapromisa vana aiwazinzwa. Imagine. Aiwa takatobhekana isu sedog family we are not happy. Tiri kutobatana neketi family kunoita hondo. Tangira hondo. Imi. Taminuka na Mandela. Imagine kunge mabhonzo achakrekeka. Nice.
mabhonzo aya unga achakerekeka takangomirira mari aiwa anowanza kutaura ane yepu too much. Alright, asikana maita basa muchengete basa ikoko ndinokunamatira yanditika. Thank you so much, Queen. Okay, love you. Asikana nyika yacho pasi rese kungori Queen. Homwe nyika makadikwa asikana. Tiri right, Queen, kuri sei. Aiwa tiri munyasha asikana, muri kuiona sei nyaya iyi? Nyaya yemabhonzo yatibata zingaite Queen, ronopinda maspirit station kuna Olinda. Aiwa nyaya yemabhonzo haichatoita asikana because it's not happening. Aiwa chero ndichamboplaya futi audio yacho ndisati ndaenda anyway so that vanhu vazive kuti tiri kutaura nyaya ipi. But anyway, maita basa nesupport vari kufona chimbomirai. Thank you asikana, thank you nekufona, thank you sweetheart, thank you my love. All right, Queen, I love you. I love you too, sweetie. Mirai vari kufona ndamboplaya nengi. Sikatani. Mirai kavari kufona, Mirai. Amboplaya kuti zvatangira papi zvatiri kutaura izvi. Chimbomirai kana vari kufona, ona kuti kuna mafona milioni. Una makudonza maswiri. Wanda tichimbomirai wana. Kumaitiwe. Amuterere. Chimbomirai ndozokupai green light. Ndokupai green light, Mirai. Mirai so ndokupai green light. Ndokupai green light, Mirai. Tambodzimaka. Ndadzima. Ndokupai green light. Kwakadzimike. Ndokupai green light. Mirai nditange ndamboplaya zvazviripo. Nami munomboteererawo here imi? Munomboteerera ndokupai green light. Muteerera cho nomushaya. Bluetooth mode. Bluetooth connected. Bluetooth mode. Bluetooth. Makadieni? Queen murisei. Tiripo kurisei kumamana? Kumamana kuri goa hoi. Hoi, muri kufona muri kupika wakomana. Kupara tiri kuzopeti mahure maya mgotani. Wakadiko naye wasodindo. Sodindo ndiri goa hangu kutopedza kupedzwa mkosho izvozvi. Wabva kunodyiwa mukosho here sodindo. Pamarangwanda makadiko. Mukoza acho anobva pinda 100 kasiyana sodindo vari kuyo. Tiri kuyo nedzungu ratwo. Tunana sodindo. Chimbomirai ndamboplaya maningi mani. Mukatanga kungofona ndibva paita kunge kuZBC naye masikana. Achida kukuziva kuti nyaya yatangira papi ndo pandoda kuplaya patangira nyaya. Zvino yakubva yaita kunge ZBC. Nyaya yatangira. Yes, Queen wenyika muri sei? Queen kune nyaya uku. Mari yakanzi naOlinda atumira DNA yaLivingstone. Haina kusvika Queen. Ndiri pagroup racho rine vanhu vari kuzama kubatsira hama chichinyi zvaLivingstone. Saka vanhu vangu vachingobvunza kuti kwemimi mari dzirema dzichinetsa kuti muite private DNA musamirire hurumende. Ko 350 ye yakatumirwa naOlinda before muchato. Zvikanzi hakuna, haina kusvika mari iya. Saka up to now mari iyoyo haisati yambouya. Iye Olinda wacho achatauri nevanhu. Saka vanhu vangopopota kuti kuwai yakadaro because akatovhara pane vamwe vanhu vaitoda. Vari kufona vancha kubloka iyi.
Wanda tanje. Mari saka zvatova covered. Kanodzimika sei kwakachadzimika? Pira vanhu chichini zvakaoma Queen. Kanodzimika sei? Disconnect bana. Ndika disconnect pa Bluetooth. Kakutonetsa kunge moyo tsvina. Yeah, good. Saka up to now mari iyoyo haisati yambouya. Iye Olinda wacho achataura nevanhu. Saka vanhu vangopopota kuti Mantangira payatangira nyaya yacho. So that vanhu vangoziya background kana makuzoenda muchinoshiya mavideo. Yes, Queen wenyika muri sei? Queen kune nyaya uku. Mari yakanzi naOlinda atumira ye musandifonere kana sikana wanda tanje. Anjatore makozi zvakwana. Hama. Andichatore makozi asikana. Hama chichini zvaLivingstone. Saka vanhu vangu vachingobvunza kuti kwemimi mari dzirema dzichinetsa kuti muite private DNA. Vanhu vane asikoinda muri kunyanya before muchato. Zvikanzi hakuna haina kusvika mari iya. Then mai vali vanomboteerera ndati andichatore makozi pajekerera akati anokumbira kuti mai vaLivingstone vamubate kuzoti avape yameno namba. Vanhu vari kungofona unoziva unombova zvishaya. Vakazoita seizvozvo vakaenda kuinbox achibva vanhu vatoteerera andichatore makozi zvakwana nai. Ndatora makozi almost 21. Queen. Pamarangwa ndapa. Aiwa, osi ari kutijairira mhani, ari kutijairira. Penga yasikana zvinoda here vedu we. Nero remadhoto ire madzigaro maziombei. Rakasapota rikati mari yauya mari isina kuuya. Imi ane kuganhiro yejoyi uyu zihure ranhingira tinashe maposa iri. Rine kuganhira naimi zvenyu. Tina kumuimbira song mangwana makusendeta tomuimbira song yeOC. Hatodi Olinda nai masikana mai ningi vari kuchema mai Livingstone. Munhu maakudaro shuwa munhu ari kuchema zvinozoda here mufungi. Mufungi hazvidi kudaro mufungi. Ngere mukadzi. Aiwa akavhengedzera uya yokuda kuonererwa kuko kuzojoina musi wakachata kujoina palive pangu achiratidza vanhu marumu kwaakabhuka achiratidza vanhu mota manhingi ayayo kwakuine muchato achitadza kupa vanhu mari dzemabhonzo dzemarangwanda. Vane dzungu zvisingaite mai vava. Atonzida mari dzomarangwanda dziyadziya ngaaburitse mari dzomarangwanda idzodzo todzida izvo. Nai mukudiko ikoko mukadzi mukuru. Ndasamwa moti. Nai hazvinambonaka mufunge zvenyini. Iri boy Queen maita basa. I love you so much. Love you too muri dzakadi sweet. Aiwa hadziri boda iZTV yabvisa 3K TV yangu esaimimi. Unoswera chipa TV ya. Vachitongoiswa chano yeomwe yematate guru. Chaizvo, chano yeomwe. Mabasa tinosiya varume tinoramba tiri mombo. Uinenge chinzi chano yeomwe. Chano yeomwe. Pahomwe ipapo 24/7. Alright, this sweet unonzari kwa I love you so much. What is your name? Anonzari kwa endere. Asikana ndanadzoka kufara andifadza pahomwe ipapo. Anzi pahomwe. Makadiko. Pamarangwanda hello. Pamabhonzo. Pamabhonzo. Hello. Pamabhonzo aLivingstone makadi. Hello. Hello, tiri kukunzwai. Muri right. Tiripo kuri seku muri kufona muri kupi ku UK? Makadi yenyu. Tiripo zvedu taurai kanyaya yemabhonzo yanetsai. Aiwa, zvandirwadza zvokuti. Akarega munoziva pane vanhu vakawanda vaida kubatsira panyaya iyi.
asina kutivharira takatobatsira mufungi. Sikana ndimi kamuri ku-UK naye dzenzenza yemukadzi. Vakadzi veku-UK shuwa mama shoreswa kudaro. Aiwa anotinyadzisa unoziva kutonzwa kunyara kuti ndinobva ku-UK. Sikana wedu weOlinda uyu. Ndarege kudaro saka rega tinzi kuti mangwana kunomuka sei. Muri yenyu iri sei? Tinge tiripo. Muri yenyu iri sei ku-UK? Muri kupi which part of UK are you in? Birmingham. Kuri sei ku-Birmingham? Anyway, put it right. I love you, Tati. I love you too. Pass my regards to your family, my dear. God bless you. You take care, bye-bye. Okay. Skana. Kuona neku-UK vatotambudzikawo. Vakuuya pano. Vachizvidzisira reputation yawo kataiwa isati daro kuno ku-UK. Shin, my Livingstone vanodiwa nenyika yese. Nenyaya yekuti kuruza mwanaka. Isi tese takauya vana vakauya pano tikafamba nenyaya dzema-DNA idzodzo. Mwana wako kana asikana. Kwete zvatinoitwa nemboko idzi. Olinda rinombokendenge here zvemwana riya. Harina kana basa nevana riya. Basa rekungochata. Makadi yenyu. Mabridge ngaasandifonere uyu. Hamusipataura na Mabridge. Mabridge ngaasandifonere. Makadi yenyu. Queen makasimbeni. Yes, kuri sendi. Iwe uri wausi Mabridge kai. I wandi. Kuri sei ku-UK? Kuri nani nako Queen. Maiona sei nyaya yembiyo yenyu ku-UK iwe ku-Oxford? Ndakufuna une pamwe ndiyani chekuita nerufu rwake Livingstone nekuti ukunonokera ikutumira mari. Uda kuti mapfupa iwaya afufunduke. Ndisaiba. Ukunonokera ngemafufa achameduka. Kudyiwa nemuchenji arimo mukamba imomo ari kubi kumakwidza ari mustokisi ngaabudise mari yemarangwanda iyi nai masikana marangwanda aenda kunovhenekwa uku nai mukudiwa ikoko mukadzi mukuru nai zvenyu ndotoramba ndakadzvanya chepakati taura zvako UK yatonga UK yapenga UK yauya ichisapota my Livingstone. Waita basa uri pa which part of UK kwauri iwe? Ndiri kuManchester Queen. Kuri sei kuManchester mabasa akadi? Aiwa kuri nani zvokuti kuri Sweden. Aiwa tiri kuchengetwa Mandela. Vakarara vasorara kare. Asorara kare. Mukuita basa rakanaka nekuchengeta boys Queen. Wedu wetogodiko tamutswa kana iye nyaya yemabhonzo iyi. Takadzvasikana tirega tifambire tichiri wapenyu. Thank you my love. Asikana. UK iyi. Uya anonzi Mabridge ndataura nyaya yemabridge ndapota afone panapa. Saonererwewo Mabridge udakuya uchifona panondifonera urani kwepo. Nditaure newe Mabridge uri mwana mudiki. Ura nezano iyo. Tangotaura nyaya yako in passing se-reference. Nokuti uyu hapana paundifonere musatanyoko. Ndiri munhu wezanu pano paunoya ndakochera chipfuva iwewe. Panapa rine zanu panapa ndepachamisa panapa. Satan! Bapano kana uri munhu wezanu handidi kana kuzwa chinhu zanu pefu panapa. Tonzi Mabridge kufona inini. Ndausingatye iwe. Auvhunduke. Satan. Yenu. Pamarangwanda makadi. Ahoy. Tiri pano pamarangwanda. Mwana wa Virginia moro. Makadiko mai ari pano mwana wa Viji. Aiwa ndatumwa kwiri ndatumwa hanzi nemanese ese kwiri tinokudaira mai makadzvanya. Manese epapaya. Ireland yese Queen hanzi nemanese maIreland Queen unotiitira Queen. Makadiko mahure maIreland aya. Tiriko Queen uri seiko. Aiwa ndinotenda zvangu nerutsigiro ndimi mamirwa neuyu wemenyu uyu wemuLondon akakanganisa my Livingstone. Hatina zvakawanda but love from Manesi Queen. Ahoy bye Manesi. Asikana vanhu vari panight shift vakumbwa wapinda mutoilet wofonera Queen vari asikana we
asikana we makadiko pamarangwanda pano halo pamarangwanda pamarangwanda makadi pamarangwanda arivi pamarangwanda Queen, how are you? pamarangwanda mukare taura tinzo ukuti chikwewe mai vaolinda vaide hure reuti singaite nemandiri ndokuzvarwa kwakaitwa olinda uyu mwana wechihure uyu serious zvesho wapfungwa takadhizimushe mari yemabhonzo ngaibude mufuta asi wowe nenyaya yakanaka iyo wakafunda nani nginaolinda maireke makora makadi munotopinga sezvaizvi zvatinotopinga zvakafanana ndokuleiverivi ivi zvamukutopinga muchifambamo tiri kupinga zvakafanana ngadzari dzamira achiseka asi kana mabhiriji ouyo handisi kuzani mabhiriji opisa kana handisi kudayira foni handisi tozodayira foni yakati mabhiriji kana ari mabhiriji oZANU-PF hatitaure neZANU-PF panapa neta muferefere uchibudana natawazuko muchinyengana neZANU-PF haidzi platform yeZANU inoi ndawaziye pekugumira naye tangotaura zita rako in passing noto kuti nditsvagirei mabhiriji handisula mabhiriji opano asi wanyeperwa navanhu kunzi uri kutsvagwa naQueen ndisi kukutsvaga ini ambova ndotsvaga ZANU-PF ini mbona waende ZANU-PF water and oil can never mix nezano hatityizani ndo zvatoriwo saka wewe uchida kutsvaga dzvene uchida kufona panapa unofona zvaita sei anyway tatandarashirega itimirire mangwana kudi kuyedzi tokumbirawo cat family mobatanawo nedog family monoita hoho ikoko mari yemabhonzo mari yemarangwanda mari yemabhonzo kungoti afemaso mari yemabhonzo ndabvise kana iri 2000 mai Livingstone manzwanza vari kutofurushwa nemari iyoyi saka please we are not stopping right my people chirega ndimbozorora zvangu 12 midnight zakutokwana munamato wangu watokofa ndimbofendekauruzvura nekuda zvaolinda izvi ndafara ndataura nemi ndafara ndakupai guhwa refreshing nditika mari yorugara yako ndatopedza live vari kufona ndatovhara mafoni vari kufona handichadairi mafoni no achiri kufona handichadairi mafoni ndokupedza kwandaita live ikoko saka tinongozonzwawo kuti imi ndimi muchaenda mangwana ndimi muchaenda mangwana kupeji kwake Olinda monomutsa chimurenga ndai munomutsa chimurenga kupeji kwake ikoko so that adi abvise mari yemabhonzo nekuti mabhonzo mari iyo ikasabuda ari kutozodeactivate account yake. There is no way two ways about it. Mari yemabhonzo iyo ikasabuda ari kudeactivate account yake. Atombopa patrol ndoziva kuti haazi munhu anogona kugara asina social media. Haasi kutozopashanda. Haasi kutozopa posta. Chaposta chete mabhonzo. Zvatakaita kumari yaSylvia iye ndakakutuma iye.
ndikati ndamunobudisa mari yaCynthia wejini jamu ndikuida izvozvo ndakataura naCynthia ndakamurekodha ndikazoplaya voice rake paspeaker the same ndakontaktwa nemunin'ina wamai Livingstone nevanhu vari mugrupu rekwa Livingstone nemusikana uyu atanga kusenda message uyu kuInstagram zvine umbowo strong view anowanzina handiti hanzi guhwa rangu ari uye pano richinzi hanzi vanhu vane nyaya dzavano vachitaura mavanzwa vachitaura nyaya dzavo saka isusu it's now our part taakuchipinda kupapeji kwaOlinda chero nenhingi vhidhiyo yemuchato iya endai munoita hoho ipapo mabonzo marangwanda alivi pamuchato ipapo mabonzo marangwanda alivi handisi kumufonera Olinda anoonerero zvinzwa uchoka nakadii mateme dandalala sezveona mangwana kuvhaira kwaanoita handisikana kumbomufonera nhasi ndatotsika chepakati handisikana kumbomufonera achaibvisa ega handisikana kutozomufonera afenzi vachamupinza mugwara. What is that rubbish? Rubbish ipi aunoita iwe kuti munhu unouya uchipledge. You pledge. Unopledge pakazara vanhu. Ndichabvisa chinhu kokungobvisa wakanyarara. Munhu wongotendwa naMwari wemudenga uyu. Munoziva kuti kuna vanhu vanobvisa mazuva ndakadzingwa mumanchoni muya. Vamwe vanhu handichataure mazita avo asi munovaziva pasocial media. Vakauya vakati musanditaure zita rangu Queen. Ndiri kukubatsirai noti kuti my love nema likes. Ndiri kukubatsirai kuti mumude musituation yenyu. But inini munongondinamatira kuti zvinhu zvindiitirewo. Kune vanhu vakawanda vakabvisa mari quietly. Asi vachizivikanwa nevanhu. Ko iwewo kuda kuroverwa pito. Nekutonamatirwa no Olinda kutipowo mari iyoyo. Katipoka naitori 2000. Wakafumuka zvisingamboite Olinda. Dai izvo zvindakatorarama mutangwe namangu izvo ndakutoridza ngono. But nekuda kwako iwewe ndowati mutsa panapa. Zvino uyu mabonzo aLivingstone. Marangwanda kunga achaneduka. Unge nechando chiri kuZimbabwe marangwanda anopa mutsa anopa survive ipo paya. Unga achameduka mabonzo. Iwo uriko uchinodhigita muzvimvura zvemagamanga uko. Anoonererwa kana Olinda munomujaidza kana Olinda uyu. Tiitirawo muchotipowo mari yemabonzo iyoyo. Ndo ma closing remarks angu iwawa. Handisikana kutozodzora tsvimbo. Mangwana ndachibhururuke. Kubururuka ndachibvire. Kana achisungira ngaazvisungire Livingstone akaenda wani. Kana achisungira ngaazvisungire nemari iyoyo. Livingstone akaenda wani. Hai, chiko mukadzi mukuru. Zvona mhosva vese vauya palive pangu nepamadhamboso vauya pano. Vadii Queen? Takangozosunduruka. Ndo nyaya dzaiitwa idzodzo dzanhingi dzaOlinda. Vanga vakunyara magrupu ana madhambosi namhosva kuti hey imi masocialite makatinyepera kuti muchatipa mari vachitya kuexpose Olinda. Zvairi mpudzi yemunhu. Mpudzi yekupedzisira yeOlinda chapo mpudzi. Uchiona mangwana kuchaedza chete. Unopaedza apa. Aita basa rasikana. Rari nemutsa. Gumbuka munoziva. Auyanda nchatore makosi. Nai vanhu vachirungofona. Nchatore makosi. Anchatore makosi zvakwana. Nei mazika unovhoshaya kushaya kuziva kuti chi mufunge mukadzi mukuru. Ndine pendi zvangu asanzida kuonderwa pendi. Kushaya kuti mukadzi mukuru. Udiko kumukadzi mukuru. Waitiwe. Anipesera ine rangu. Waitiwe mukadzi mukuru. Kuda kungonzi unogona too much Olinda you are number 1. Just say number 1. Rebo shanda ha. Hey. Rare nemutsa. Unzwa ndela rudza ngono. Unzwa. Ush. Kurudza ngono nako. Ukaona. Ako. Chamara ropa. Enda vura dora rangu remubedroom zara pambeda. Bruce akararo hapo. Arara. Muna peace munoitwa peace manero mbana. Munoitwa peace manero basi. Maskati ngengori iwe gara basi. Iwe gara basi. Usiku peaceful. Yao. Asigura vita ngoma. Yo weka. Good living. Jehova mwanangu uri ngonoda. Nai mwana good living.
Naindira. Kuita zvakungonakirwa nehope. Ndoupenyu hwangu ndoshamwa ndovanhu vanobvunza tatisesi. Kutambana nembuka. Ndoo mhuri yangu inondinzwisisa iyo. Anondinzwisisa zvisingaitwa neyo. Aiwa zvangu ini tambo yakudini. Aupedzisa raini rangu ndidzine kamera. Aupedzisa raini rangu nayasikana. Pedzisa raini rangu. Ndokusona sketi neblouse zveyero. Sketi neblouse zveyero zvangu. Ndikona kuzoita ndikaheti kana ndikadhu. Saka mangwana mushimuka chamubviriripo pano. Achibvire zviya zvokuzoro. Uchaidzira zvamanga muda uchaidzira. Uda uchizvita munhu ane mara uchitadza kana kubvisa 350. Nawo matsvuku ese ane kuvhaira kwawaita muchato uno. Dress rangu ndere kuno. Chino 350. Yakuremera 350. Mazitako. Good night. Tuiona tuchitamba mangwana. Timbobata muna mato watu werufa kutopana. Tuchibata mangwana. I love you so much. Cat family, dog family, go and make a war. Wondo ni wani. Temnita wondo siya kutomakati skana mbutsora zvimbo. Wondo zvekutomakati. Streets. Ndiani anda kutojairira iwe. Jairira iwe. Wondo askana. Right. Bye, sweethearts.